The Charambas are one of the most accomplished gospel artists in Zimbabwe. And as the Living Legends crew, we have decided to do a two-part special focusing on their lives and their musical career. So to kick it off, we're going to start with Baba Charles Charamba, who has been in the music industry for over 20 years. Baba, I'm sure every Zimbabwean now have digested your music, celebrates it, and really appreciate your work, but they do not know who Charles Charamba is. Maybe if you could briefly tell Zimbabwe who Charles Charamba is. Charles Charamba was born and bred in Mudzi, an eastern district of Zimbabwe, which used to be part of Mutoko then, in the early 70s. I grew up there. Attained my education at Masara Kufa primary and secondary schools. Then I relocated to Chitungwiza. Then I started music in 1995 officially, because that's the year when Grammar Records granted me entry into their Musoa Tunya recording studio. Then I attended Bible College. That was Living Waters then. It's now Living Waters Bible Seminary. In 1998, graduated 2000. Then I went into pastoral ministry. I think that's the bunch of the stuff I can narrate of now. Yeah. Maybe you'd want to tell me the journey of your music. Shanga jiri sei pakutanga kusvika pamave izvizvi. Yeah, tikati pakutanga with people like myself. Ini pakutanga pangu ndepekuti ndinorangarira ndichimba ndiri mwana mudiki angari almost 3-4 ndopandinorangarira ndichimba asi mai vangu vanga vane input yakawanda zvikuru pa music yandakatanga kunzwa ndokuzonzwawo vana mukoma nehanzvadzi vakanga vachimba magitare. Asi kana toenda kumusic yamungati yandinonzwikwa ndichimba ndingati yakatanga muna 1995 nerecord yainzi Jehovah ndimwari wedu kana chiti marecords vanhu vanoziva anonzi mavinyl. Yes. Because I was an object of experiment by Grammar Records, because I was coming in with a different taste of gospel music, which was quite a departure from music of the music of the day. Ndisingati music yakanga iripo yanga yakaipa, but ini ndinge ndine slant yangu yenge iri much to do with the local feel. So it was not then identified with gospel music. That style was not identified with gospel music. Saka pakaita kuti the marketing department regrammar riite sokusanya sokunzwisisa kuti music ingatambirika here, nokuti gospel music was then an isolated genre yanga isingatorwe zvakafanana nekutorwa kwaitwa mamwe mashonri akafanana nesungura nedzimwe. Yes. Saka mukuramba tichigogodza kwaigadzirwa ainzi mademonstration cassettes aitererwa saka producer wedu vanyamondera then tangasa taakuzivana. Saka vaitiwo kana vachinge vateererawo pavanodawo kutaura nemarketing kuti izvi ndizvo zvinenge zviri kuda kuuye izvi paizomboita kanenge kakupesana maonero. Asi ndinotenda kuti patakaita that seven single
which was an object of experiment then. Jehovah ndimwari wedu kusere kwacho moyo wangu unemponisi. Yes. Ndopakaita kakuvhurika maziso vaitsikisa panguva dzacho. Ndokubva tazorekodha Tinashe akatendeka rinova damba refuro kutanga. Kubva ipapo Tinashe akatendeka idamba refu rakandi koshera uye rakandinakidzawo zvikuru, nokuti rakanga riri damba refu rakanyatsokwana, asi vanhu vakanga vasati vakunyatsoziva kuti kune muimbi akadaro. Munoziva kuti isu takauya panguva yevakoma, kana ndichiti yevakoma, the generation that was unleashed immediately after the attainment of independence. I think everybody knows kuti tine vakomana nevasikana vakatora opportunity yokuchibata magitari. Saka isu ndo generation yataka joina iyoyo. Saka it was quite some time kupinda muindustry inana mukomana Leland Dembo anai inana mukoma Simon Chimbetu, vana mukoma Leonard Chakata, vana baba Macheso vanga vana na Kiama Boys, baba Mukanya, Thomas Mapfumo and our legend mukoma Tuku Chingodaro. Saka ndiri kuti ndo nguva yatakapindawo isu. Tinashe akatendeka, yakanga yakanaka, but zvakazoitika ndezvekuti vazhinji vakazoicheuka vanzwa video yedu yekutanga yaiti mhinduro iripo iri pana John 3:16. Saka kubvapo ndo patakabva tazongorambawo taakurilisa maalbum anosanganisira vana Vuserere, Exodus, Sunday Service, vana maicharambawo zvekare vachiuya vari nhengo dzakazvimiririra. Asi murwendo rwacho kusvikawo anopata svika. Inspiration yema song nokuti ruzhinji reZimbabwe, people are really appreciating your work, they do appreciate your talent. Munowana kupi kunyora kwamunoita nziyo dzinokumborera kudaro? Inini definitely I would want to tell you kuti I was born and I was created to be a musician and a preacher through music. And this was revealed to me on the 19th of December 2002 at Amphik, a theological training center, Yekuzayoja, when I was attending a camp meeting, Bokarainzi Fifth Cousin. That's when God revealed this to me to say, yes, you have been suspecting yourself to be a musician, but this time I would want to let it known to you that you are being commissioned a minister of gospel music.
Saka inspiration yangu inoti one, because kana mwari vakugadzira vanokugadzira imwe nguva vasati vakupa vakubudira pachena ne purpose. Saka ndiri munhu wanga ane manyukunyuku okuimba, uyo munhu akatanga kunyora nzivo pazera remwana mudikidiki. Asi ndatanga kuimba gospel music ndinoti one, chido chekutendeutsa kwangu nechido chokunakidza. Ndinopokana nevanhu vazhinji vanoti gospel music inofanira kuramba ichingochemedza. Ndosaka muchiona magitare yangu, magitare yangu ndinofanira kumbokuti unyevenuke pfungwa dzako dziite kakufarira music. Ndobva ndakandawo izwi rangu kana mashoko. Saka I am there to preach the gospel. Inspiration yangu ichibva mukutumwa, ichibvawo zvekare mukuti music chinhu chinonakidza pachacho, chinonakidza ini ari kuimba neari kuteerera. And that age yokuti chandadzidza ndinongodawo kuti dai nhingi aitawo chandi benefita, dai chamubenefitawo. So I will always translate my life lessons into a song. Well, this is inspirational. Join us after the break. For not going anywhere away, because we've got one legend who has made it in the Zimbabwean industry. Baba Mungango, don't do it kuti pekutanga tikatanga chinzwa kuti chau charamba nyende yako kwa kuri kudara patazonzwa makunzi baba charamba up to pastor charamba
ngadikutudzera kuti chakaita kuti inge iri calling here kana makangoti since muchimba gospel maybe ruzhinji ringade kunzwisisa ndingati I remain Charles Charamba asi kungoti being part of a society that has got its own ethos, culture and values, they get to pile some titles on people which is necessary in accordance to their own discretion. So ndingati asi mazita okuzvipa asi musociety yedu ukaroora vanhu vaakutarisira kuti you are now a life builder and you become a respectable person, hence the title Baba. And I think the fact that I had another Christian soldier in the form of Mai Charamba joining me both on the musical stage and in the pathway of life, I think pakabva paita nyaya yekuti vanhu vakwanise kuti distinguish kuti ava ndivo amai ava ndivo baba ndingati baba. Besides kuya kwatinoita kwamuri tinomboenda kune mamwe mafans enyu tichibvunzwa kuti muri kunzwa sei music ya baba Charles Charamba. Vanhu vazhinji vaitaura nealbum rinonzwe Nazareta kuti harina nyatsovagutsa kudarika zvinosiita mamwe maalbum, ungatudzawo pamusoro paro? Tinoda kutenda zvikuru. Tinoita sokutenderana nemi isu tiri vabiki asi vanhu vatinobikira tinobikirawo vanhu vakasiyana. Ukabika mbambaira dzine vanodzifarira asi ukaunza mhiripiri pane pari kudyiwa pane vanodzifarira, but tikatarisa pamanumbers zvinogona kusiyana kuti vafarira mbambaira dzinotapira nevanofarira mhiripiri dzinovava, asi zvinhu zvese zvidyiwa. Wenazareta iroro ndinofunga kuti patakaita makore akawanda tichiita nziyo dzedu nemaalbum zimamwe aikwanisa kutomboita the best selling album kugrama records overally tingati Zimbabwe, nokuti tinoziva kuti takambokukwidzana nehama dzinenge mbiri kunyanya pakutengesa nziyo dzakawandisa gore rese, asi nziyo idzodzo dzakanaka idzodzo hadzina kunyanya kukwanisa kutitendera kugogodza kune mamwe maplatform ekunze kwenyika kusvika taita inonzi Wenazareta isina kunyanya kuita mukurumbira muno. Patakaigadzira iyoyo patakanoona vataifunga kuti vatibatsire kunze kwenyika vakati hezvoka matiunzira nziyo, nokuti iri damba refu harina kunyanya kurerekera maninge kumusambo wedu zvakazara wechiZimbabwe rine kafusion, hatisi vanhu vanogona jazz chaizvo uye kuti hatina chido nekuridza jazz, asi kuti takaifusa albumu iyoyo nemusic yatinozikanwa nayo iya netunhuwo twakada kuita kurerekera kujazz. Zvino ndokubva yatora chimiro chekuti yakayemurwa kunze, iyoyo inotipa maroyalty atisingakwanisa. Ndofunga muno dzese dzamuri kuyemuredzi dzinopiswa muno, asi iyi inotengeswa kunyika dziri pasirisi nokuda kwepainotengeserwa pacho. Saka zvaakuenderana nemateritori evanhu uye nokuzikanwa kwatakaitwa navanhu, but hatisi kuti tichagara tiri ikoko. Musambo wedu watinozikanwa nawo iwo uya uchiri matiri, ndisu takaimba mhinduro iripo machira chete. Saka hapana kwatiri kuenda uye hapana chatiri kurasa. Ichokwadi. Tichiri papo zvekare tino muindastry vanhu vakawanda handizoti panenge pakuita kanaika confusion here, asi tatinogona kuzvinzwira kwamuri tine mwe wechidiki ari kusimuka zvakare ari kuimba musambo unenge wenyu neizwi racho rinobva ranyatsa kuti nemo nemo, mungade kutaurirei kuti mune zvamungade kutaurirei pamusoro pazvo? Chinhu chakanaka kuwana munhu anoimba sewe. Iyoyo confusion inoitika pakati ndofunga kuti inoitika pane vanozogumisira vaakuda kuva vatongi, handidi kushora vano vaoni kana anonzi mafans edu. Nokuti iniwo ndichikura ndine vandaiyemura uye music yangu iyoyo unotokwanisa kuona kuti ndaitofa ndakatofarirawo nhingi zvimwe zvacho deliberately
ndaitopotawo ndichikanda ako kuti ndingozviratidza kuti ndaifarira muimbi nhingi. I think chinozongoipa kuzoona mifananidzo yana Pastor Charamba kana kuti yemuimbi nhingi yakuiswa pakuti itengese nziyo dzaningi nokuti iyi ya criminal issue. Ichokwadi atidokuramba tichitenda nekunge tine mipana pa Living Legends. We've got so many questions that we have to ask you. Watch out for Baba Charamba's life performance. Join us after the break. Kunyangwe zuva rikandidzimira rwendo rwangu rove murima ndofarira chimwe chete kuna Mwari kudenga. Kunyangwe tsoka dzikandirwadza nzira ichingove makata ndofarira chimwe chete kuna Mwari kudenga. Ndingasvike pakufara ndisvike pakufarisa ndinodzorwa naniko kuna Mwari kudenga. Ndingasvike pakusuwa ndisvike pakuchema munyaradzi ndiani kuna Mwari kudenga. Kunyangwe ndikava mumatari panyika ino ine nhamo ndinofarira chimwe chete kuna Mwari kudenga. Kuna Mwari kudenga vakauya kwandiri vehama vakataura neni siyana naye vakauya kwandiri vehama vakataura neni. Yesu wako waunona mata Jimwari wevachena usamuna mata. Yesu wako waunona mata Jimwari wevarungu Maida yurama hino wama nika Kuma kuja naita wakarade Waira murangari wa wawandika Mwakunga naita wakara. Wakati kuna mowa Ngehengara wataka wakatosa Furanda imiri randa metu Licha uya kana kona ya Mwakunga. Wakati kuna mowa Mwimana wa mai wangu Eno hapa ukama Ndirangarire. Wakati kuna mowa Unasi wakwa unogara Mini sadu wako Undira angarie. Mamwe bakati kunano Kumunda kwa tinorima Nema komo maku Chichando ponera ikoko. Mamwe bakati kunano Inimbiri mipitulo chara pa frequency of release. Chasena nagujara utikuma iti anatina shakatini na nampuserere. Shaingwe chashingo ti pagore ne pagore pasina shiteme ya kanyanya. Yeah, ndingati pamakore ekare kufamba kunenge kuri kushoma asimbo kuzofamba zvakare kwenguva munenge muchita zvikwereti nevari Cape Town nevari America nevari Europe and sub-Sahara Africa asi ndingati nguva hombe yangu yakambotorwawo nechikoro chandanga ndichiita ndichida kudzidzira kuziva zvitimbo zvemusic zviya ndichidawo kuti magitare azombodyidzane naizvo zviya. Saka zvakanditorera makore 2 ekutanga ichiita sokunge certificate level but ndokuzoita degree level ne College of Music yakabatana neAfrica University. Saka zvakanditorera makore 4 ndapedza makore 4 iwayo ndokuzomboteverera kwatanga taita zvikwereti zvekunoridzira hama kubva patotorawo futi kanguva. Saka aiwa zvikwereti zviye zvapera taakukwanisa manje kuchidzokera into our usual and customary law kind of manner in which we used to release music. Unfortunately, we've come to the end of part one of our two-part special with the Charambas. So for any comments, contributions, suggestions, the details are right there on your screen. So to meet again next time, goodbye and stay safe. Bambani, see.
Nabazana, Tunu Nabazana.